Chokwadi chazobuda pachena kuti Detective Constable Cassandra Hove vakapfurwa nani. Muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita zvakare pachannel ino, channel yeZim Witness TV yandinokupa maupdates akasiyana uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano ingobayawo button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti iwewe usarasikirwe ni every update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. Muri yeZimbabwe zvinhu zvinorwadza, zvinhu zvinobata, especially vanhu vekumhuri kunobva iko Detective Constable Cassandra Hove vachizonzwa chokwadi chaicho kuti mwana wavo kana kuti hama yavo yakafa sei. Mamwe ese aiva manyepo kuti Detective Constable Cassandra Hove vakapfurwa nearmed robber. Chokwadi chazongobuda pachena kuti aiwa vakapfurwa nemumwe wavo wavanoshanda naye. According to the family spokesperson Ryan Gambinga, Bulawayo based officer Detective Constable Cassandra Hove was allegedly shot by a fellow police officer's bullet. The family of Detective Constable Cassandra Hove has raised concern over the handling of her death, questioning the police's conduct. They demand to know why a post-mortem was conducted without their consent, who authorized it, and why bereavement monies were collected without their knowledge. Muri yeZimbabwe chokwadi chese chakazobuda after hama Detective Constable Cassandra Hove dzabvunza idzo kuti ko iyo post-mortem inozoitwa sei hama tisingazive, uye zvimwe zviri kudiwa pamufi zviri kuzoitwa sei isu hama tisiri kumbokondaktwa, tisiri kumbobvunzwa chii chaizvo. Then chokwadi ndo pachakazobuda kuti aiwa musikana akapfurwa nemumwe wake, haasi an armed robber akapfura munhu uyu, mumwe wake akamupfura. Ndipo paya panonzi rina manyanga ariputirwe. Chokwadi chazongobuda kuti aiwa Detective Cassandra Hove vakapfurwa nemumwe wavo anovawo mupurisa, ndiye akavapfura, asi shoko kuhama dzavo rakasvika richiti aiwa armed robbery suspect yavaimhanyisa ndo yakavapfura, yezvo vaiva vapfurwa nemumwe wavo. Tisingazozive kuti vakapfurirwei, vakanga vapfurwa by mistake here kana kuti pane zvimwe zvinhu zvaitovhariridzirwa. Muri yeZimbabwe ndinokumbira kuti tisangane mucomment section muchitiudzawo zvamunofunga pamusoro pemupurisa uyu weBulawayo homicide Detective Cassandra Hove, uyo ane nyaya yake yakambobuda on Thursday last week achinzi iye apfurwa nean armed robber yavanga vachimhanyisa. So muri yeZimbabwe ngatisangane mucomment section muchitiudzawo zvamunofunga nemaonero enyu pamusoro penyaya iyi.